Makadienyu. Nofara makadiyo prophet. Muri ma sisters. Wongu Mukuru prophet. ndopi? Ndini prophet. Uyu ndiye mning'ina. Wongu prophet. Ko uyo. Mwana prophet. Mwana wenyu. Wongu. Avarovere maoko. Pani Maria makashaya ngeri Mariani. Wongu prophet. Ndakashaya mari yandandachengeteswa nemurume wangu. Okay. Ngeri Mari. Yanga iri 800. 800. Wongu. Pamama kachengetera mari papa ine 800 here kana kuti papa ine imwe. Panga paine 800 prophet. Yakangotorwa yese. Wongu. Saka suspect ndiye. Munin'ina wangu ndowandiri kufungira uyu. Because anga inda kuti to zvinoitwa kumapurisa anditi kumapurisa mandoti kaunze suspect ndiani. Mama makaba mari. Handina kuba mari. Okay. Ndakangotsvaira mubedroom mavo chete. Handina mari yandakamboona. Ko uyu mwana wenyu mama. Ko uyu mwana wenyu sei musiri kumususpecta? Mwana wangu ndoimba naye haatombotori. Mwana. Wakaba here mari. Ina handibe prophet asati ndakambobira mai vangu. Varovere maoko. You know, the good thing, Mama, ndezvekuti ndisandagona kuchenesawo munin'ina wenyu. Asi I'm sure kana akachena achachena pano. Saka chinditenderai kuti ndimbotaura nemwana wenyu mbijana. Enda pane mwana. Ndinotenda prophet ndibatsireiwo ndosaka tauya. Enda yenyu pane mwana. Mira ipapo mama. Nai mwana. Unowe. Ndafarira pawataura kuti hausati wambobira mai vako. Handisati zveshu. Izvozvo ndazvida. Chirekedza ndikubatsire imwe nyaya iri different nezvenyaya iyi. Ndiri kuoneswa inini anonzi John ndiani. Mukomana wangu prophet. Mukomana wangu. Ha? Mukomana wangu munhu waMwari. Mukomana wako. But Joe uyu andizoziva hangu pakuchema. But ngatikubatsire. But Joe uyu uri kufanira kuenda kuSouth. Chokwadi munhu waMwari. But nyaya yekuenda kuSouth amai vako wangosina kuvaudza. Ndanga ndisina kuvataurira. Fine. Now, ndaoneswa in the realm of the spirit waenda kuSouth. But Joe uyu ari kukuti kana wasvika kuSouth wozofona wasvika. Ndozvaakataura. Kuti azokutora. Saka ndaoneswa in the realm of the spirit wasvika kuSouth but Joe abva akudzimira phone. Ndibatsirewo munhu waMwari. Do you know kuti why akudzimira phone? Achakurasisa. Saka ndaona waita journey yekuenda kuSouth Africa. Wasvika kuSouth pauchada kumufonera Joe haachabatika, nowhere to be found. Ndibatsirewo munhu waMwari. Ndokubatsira. But you know what? Kuti ndikubatsire macho. Ndoda kuti utange wati sorry kuna mama ndakakubira 800 yenyu. Listen to this.
Because what I'm seeing in the realm of the spirit. Mama, mirai papo. Mati mama. I surrender. All right. Enda pane mwana. Now, listen to me. Ndoda kuti uterere mwana. Because iwe upokabira mama, yaive nyaya kuti iwe waida kutora passport yekuti unosangana na Joe. But Joe achakurasisa because ane mukadzi wake. Joe ane mukadzi. Now listen to me now. Ndatitanga waudza mama kuti sorry. Mati mama. Akakuvenganisa ine munengena. Nyaya nyapera ndamunogara pasi. Can I do some crazy stuff here? I love it. Unozombonorwadzese. Fana kwa wakatoa shida kunderambira ndo yane imwe engo.